Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Murombo kamba iwe ndiri murombo ndinotambudzika kamba iwe ndiri murombo Masango matema kamba iwe ndiri murombo kamba kungobvunzawo kamba iwe ndiri murombo ndinobvunzavo kamba iwe ndiri murombo Kamba iwe kamba, kamba iwe ndiri murombo. Toda gwara iwe kamba iwe tiri murombo. Kamba iwe kamba, kamba iwe ndiri murombo. Handina changu kamba iwe ndiri murombo ndinobvunzavo kamba iwe ndiri murombo kamba iwe tinotenda. Makadii ambuya Zarira Masango? Tinosimba mukoma Robert, makadii zvenyu? Aiwa tiripo izi chando chakuuya ka. Ah, ngachimbouya nguva yacho idarike. Handiti ka? Hongu. Aiwa, tinotenda. Eh, tati tiuye ambuya timboti mwinyi mwinyi eh, zvimwe chete zvinokupindura mumwe mubvunzo inenge yabvunzwa nevazukuru. Mm. Um, tichitanga dare rezuva ranhasi ndoda kuti munditsanangurire patingati pastage kana kuti orit chii chinonzi machira emudzimu? Machira atingazotaura kuti ijira remudzimu ndinovimba kuti machira tinozoona achizofugwa mm -hmm. anongowanikwa pese pese mm. Asi kana ndatotsvaga fuko jena seiri, ndine kurikumbirira kwandinoriita nekurireverera. Kana ndakutokumbira kuvaira nzou kuti aiwa ndatsvaga chenura makwara, kuri kukumbira kuvandudzwa asi handina kuritsvaga kuti ndishonge ndirimi, ndatokumbira kwamuri imi vedzinza rangu. Ndopatakutoti ratova nemupatso nokuti rine Patsanurwa kwaratoitwa pawadeketera paya uchidana midzimu yekwako vatoziva kuti ndiyo vari kurehwa uye vari kukwanisa kuuya nokuti kune zvawataura maererano nejira iroro. Eh. Handiti eh, pane vamwe vazukuru vanoti ndarota e, ndichinzi tenga jira regold mucheka muchena e, mucheka wekuvhimisa mucheka weblue achingotenga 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 hope idzi dzine dudziro kana kuti hadzina uye pane here panotosvika pakunzi unofanira kuteedzera zvinenge zvanzi nehope tenga jira iro Ndinoti hope hadzina kushata. Chaedza toti iziso guru kana kuti ndicho chiporofita kana un'anga hwokutanga hunoratidza zviri mberi kana zviri kuitika panguva iyo yaunenge uchirarama kana masituations anenge uchisangana nawo. Asi takudzoka zvekare kunhau dzedu dzemidzimu, e, unofanirwa kuti ukapiwa hope wodzidzorera kwavari mm. Vakuru vangu, hope ndadziona, ndinotenda dzasvika, asi ini ndiri mupwere, handizivi matekaidzire amaiita matare enyu kubvira makare kare kana maitire amaita zvamandipa fuko jena kana fuko regold iri ndiani Uye rinoita nezvei? Rine mitemo ipi? Richazoda kuitirwei? Kana ndariita, imhinduro dzei dziri kumberi kwangu ndizive kuti chandiri kufamba nacho chakanaka? Nokuti kune mweya yemuchadenga irimo iri kutenderera isina pokuzororera. Kune mweya zvekare yenzvimbo dzatinoraramira tiri, dzimwe dzematunhu atinenge tichishanya dzisina pokupotera. Saka dzinokwanisa kutevera zvakangofanana nemhuru yarasika. Ikaona dzimwe mombe inotevera. Asi inoramba ichikuma nokuti inozoona kuti kwandaenda Hakuna kana amai vangu, hakuna kana rudzi rwangu. Ndozvakangofanana nesu vanhu tichitekaidza matare. Kune nhau dzinouya zvakajeka zvokuti hautomborinei nokupatsanurirwa nangana. Kwoita nhau dzokuti dzinouya dzigokutemesa musoro kunyange ukapotera mumadzisahwira anotemeseka musoro kuti apatsanure nhau idzodzo nokuti hadzina nhoroondo kana gwara rinotipa kuti tinogutsikana. Ndichidzoka mufuko ramatsanangura kuti kune jira rinonzi regold ririko, variko vanhu ivavo asi vanoda kucherechedzwa mwezva wavo kuti wabva nepi uchienda kupi uye gold haingangomhanyi kuuya kumberi kusina anga akoka kuti sahwira wangu uya undibatsirevo kushava nemutovo uyu handiti ka Saka ini ndikamhanya kutsvaga jira regold ndototi pane pandatocharika matare angu ndatoresva 100 percent okay. Nokuti munhu ari kuuya asina mutemo wausingazivi kwaari kubva kana kwaari kuenda Ndopamunozonzwa kuti mumwe munhu ane shavi renjuzu rinouraya nokuti akatouya mumusha masina kuudzwa kuti mumusha mangu handidi ropa. Iwe wakangotambira hauna kutomboziva kuti munhu uyu akazoita sei kuti anzi ndisahwira adiwa mukati memusha wokwangu kana mukati merudzi rwangu. Zvinogona kutipa matambudziko okuti vazhinji vanoti kubva pandakatsvaga jira regold Handi imba yangu yakabva yaparara kana kuti ndinongogara ndichi ndikafambidzana nemunhu zvonetsa kana kuti upenyu hwangu hwakangonaka nguva iyoyo asi iko zvino ndatova nejambwa ndakutoitwa muroyi hmm. Zvinodaro nokuti munhu uyu akauya hausi kutomboziva kana paunodetembera pacho kuti uri kuziva kuti uri kudanani hmm. uye uri kutaura nani. Ndezvimwe zvezvimwe zvinogona kutipa matambudziko akafanana neiwayo. Uye jira kana kuti fuko ratinozoti tarota, kunouya mafuko akawanda, mamwe angona kutosvika kuma 20. Asi pane nhau imwe chete, chero akauya riri dutu, Wandiri kukwanisa kufamba naye ndiye ari kutaura neni. Ndiye ari kukwanisa kuti ndikadaidza anosvika. Uyu ndakunzwisisa, ndiye akuti ndikamubvunza anondipindura, anondidzidzisa. Nokuti tikatarisa vazhinji vedu tiri kutekaidza matare, hatina kumboenda kuchikoro chematare. Asi chikoro chakauya kuona kuti munhu wandiri kutaura naye ndiri kunzwisisa. Uye zvakatora nguva kuti munhu asvike panhano yatiri nhasi ino achinzwisisa zvekuti kanzi nyora bhuku anoti rimwe kana maviri haakwani panhoroondo yezvandakafamba nayo. Zvino uchitarisa kuti hauna kana nhoroondo yomumashure inonzwisisika kuti pane chiri chakakonzeresa kuti uzonzwisisa nhau idzi, nokuti haisi nhau yokungofuma tichiti mudzimu nokuti wanzi une mari inhema. Mudzimu ivhumbamiro unochengetedza. Kuzoita pfuma ini ndinoti kutendwa rawabata ndiro rinozoita kuti uve mupfumi. Handina kuti unofa nenzara kuda kwomudzimu, ndati ichengetedzo vhumbamiro inenge yauya kwatiri. Asi nokuda kwokutevedzera chakanaka vanozokupawo matendo okuti urarame zvaunoda. Saka ipapo vazhinji hatisi kukwanisa kutevera dzimwe nhanho nokuda kuti tiri kumhanyira chinhu chiri kutiwisira pasi. Iyoyo nhau inogona kuita kuti urasike mumatare ako, inogona kuti ujambe dzimwe nhau dzanga uchifanirwa kunge uchitekaidza nokuda kuti pane chawamhanyira uye madzinza haana kufanana. Ndinogona kutora fuko jena ndichiti ichenura makwara. Asi mumwe agongoti ndinongoda fuko jena chete rongondiwane kuzvivandudza ndikwanise kufamba. Mumwe agoti dema ndoremudzimu wemusha. Mumwe pane mitemo yakasiyana. Usati ngana akapfeka nhembe nenivo ndiri wenhembe. Mabatire nemapiriro atinoita midzimu yedu mumadzinza zvakasiyana. Saka usafananidza kana kuti unogona kurota fuko rakafanana sahwira wako raakarota uti vanhu ava vakafanana, vakatosiyana. Kune umwe sekuru wekuti vakauya havanei nechigaro. Vanotongogara pasi vopanda matare avo. Koita vamwe vokuti vakauya vanototi kana pasina chituro changu handina dare randinotekaidza. Uye hapana chikari changu pamwe vakanga vachitongozvinyimirawo zvavo vachiti ndinomwa ndega. Iwe wako sekuru vakanitotanga vapa madzisahwira voti ngatimwe tese. Hazvifanani. Ndomasiyanirano azvinoita. Vamwe vakauya neushavi hwavo uye vaigara vachitongoshava vane magutu avakachoita mumusha mavo. Wotarisawo nhoroondo yekwako kuti vaiti chero akatendwa nehuku vaiti handiidi. Ndo mafambire avaita kunyange vakauya pauri kunze kuti watozowana nhau inotekaidzwa. Saka hatigoni kunyanya kukombeya machira. Kuti iri regold zvaratsvagirwa ringe rakamirire kunobviwa kwakasiyana vamwe mabvakure ane matekaidzire avanoita vamwe vanoita masadaka vamwe vanoitavo zvechikaranga chatiri kuita vamwe ndo vanoti tizive kuti pauri pane dzimu tichabaya mombe yatichapira toti inwai uromba mumwe unofa mumwe anorarama kusiyana kwematare, kusiyana kwemadzinza, kusiyana zvekare kwemhepo dzinenge dzauya patiri. Kana ndisingakanganise e, machira kana kuti mafuko dzemudzimu eh, zvinonzi mudzimu ndiwo unofanira kuuya wotaura mafuko aanoda ndizvozvo mm -hmm. Asi vamwe vanoti ndakaenda kune mamwe matare kana kuti kumadzibaba ndobva ndasonzi une chivanhu unofanira kutenga machira obva anotenga iwo makala atiri kuita sei atiri kutaura tichiri ipapo zvakashatirei kungotenga machira aunenge uchiti ndewe mudzimu iwo mudzimu wacho usati wapotera Pane chinonzi kuvamba kana kuti kusvosva. Midzimu inotosvosviwavo okay. Nemitowo yakasiyana siyana. Ndisati ndambopotera kuna sahwira. Kazhinji munhu atozofunga kuti aiwa regai ndiende kuna sahwira ane nhau dzakawanda dzaanenge akutadza kupatsanura zvake kana kuti dzaanenge akuda kudzidziswa. E, pakutenga machira pane zviitiko zvakawanda zvinozokusunda kuti utenge machira. Ndikarota jira rangu ndodzokera pandati ndinorisumira. Fuko ramareva iri nderani? Rakamirirei? Ndokumbira nhau iyi inofanirwa kupindura kuti uzova nesimba rokuritsvaga. Poite pombo kuti ndaenda sahwira aona hongu ane ziso guru rikuona chandisingaoni. Haana kodzero yokunditi nditenge. Ane kodzero yokundivhurira nzira kuti ndione chakafanana nechaari kuona. Ndinzwisise semanzwisisire ari kuita dare. Nokuti ndikatenga ndisingazivi ndiri kutengerani, zviri kunetsa, zviri kupa matambudziko akawanda, zviri kupa zvekare kuzosvibidza matunhu evaridzi. Saka nhau hombe haisi yokumhanya kutenga. Kuna sahwira potera unoona kuti nhau yedare raabata nezvauri kusangana nazvo zviri kuwadzana here. Wochitsvaga zano kuna sahwira wako kuti aiwa ndoita sei kuti zvindijekere. Ndingasundaidza nemutovo upi? Kana pane nhanho inenge yabatwa yaitwa, pane mhinduro inoitika inoita kuti nhau idzodzi dzikwanisike kujeka kana kuchena. Saka haisi nhau yokungoudzwa nokumhanya semune marotere atinoita. Handingangoti ndarota fuko nhasi mangwana ndotoritsvaga. Zviri nani vambopota vachikuti uri mwana nhinhi isinganzwe. Nokuti pane chandinoda kutanga ndanzwisisa kuti ndizozadzikisa. Hope dzinouya, asi ngadzive hope dzine gwara. Nokuti chekutanga mudzimu hautangi kundirotesa machira. Ndisati ndamborota kuti dzinza redu iri sekuru ngana vauya vachitaura neni kuhope kana mbuya nhingi kana tete nhingi. Handiti ka? Ndicho chinhu chekutanga nokuti chinofukidzwa idzimu. Handingatengi fuko ndisingazivi ndiri kufukidzira ani. Saka kana nhau yatanga nokuuya kuti aiwa ndinometa ari kutaura kuti aiwa ka ndini ndauya mwana wanzvadzi yangu kana ndini ndauya muzukuru wangu ndinoda kugara pauri asi ini mabasa andaibata ndairapa. Ndaidzidzisa, ndaiimba, zvakunzwisisika zvekuti kunyange mwana uyu wandiri kurotesa akaenda kunobvunza kuvakuru zvonzi munhu iyeye. Tinomuziva akanaka kana kuti akashata. Hazvichanetsi kunge munhu uchikwanisa kuzvisundaidza inoti hazvinetsi zvekare kuwana gwara rinokurumidza kuti iwe urinzwisise. Asi nekuda kwokuti vanhu tiri kumhanya dzimwe nhau tisati tadzorera kune vari kutirotesa vacho, takuita nhau dziri kutipa mavanga makuru, dziri kutipinza munjodzi uye midzimu kana matare aya atiri nhasi ane nguva. Kufamba nhereka nhereka unosvika. Asi ikava nhau yokuti hautombokwanisi kuzvipa nguva yokudzeya iwe pachezvako, uri kungoti dai zvaita. Unongotarisa kuti kubva uchizvarwa kusvika pauri pane makore mangani. Saka iwewo panhau yemudzimu uyu pane nguva inotorwa uchidzidza uchikura. Tine zvakawanda zvatinoita nokuda kwekuti tisati taraihwa kuti izvi zvakaipa izvi zvakanaka, tichiri kurarama mazviri. Ndeimwe nhanho yekutanga inotoitwa, kugouya yepiri, kugouya yetatu zvichiendedzeka zvakadaro. Saka haisi nhau yokumhanya kunzi ndanzi nasahwira tsvaga mafuko wotomhanya zvisingaiti nokutoenda kuchimbadzo. Patokanganisika nokuti kana iri dare rine midzimu ine varidzi vemusha rinoda pfuma ndikanowombera kuti aiwa kamasango matema ramareva ndarinzwa ndinoriziva ndinoriona asi handina chouviri handina kana pekutangira handina kana chokubata vanokwanisa kukuzarurira pane zvakawanda zvinoitika zvinoita kuti uzive kuti dare randiri kuita rine varidzi ende kuti vari kuda kuti nhau dzavo dzifambe zvakanaka iyi nhau yekungonzi mafuko totenga tinganzwa nokumazorodza uye iwe ziva kuti rwendo rwako ucharamba uchifamba asi usingazosviki pabhasi stop rako chairo nokuti wakamhanya vanopeta zvanza voti chiita tione nokuti ukangoudza mwana kuti ndoda kukurayira oti ndinoziva mungamuudzei hapana munomusiya kusvikira azodzoka hakuna nhau inofamba usati wazivisa vadzimu vako chero uchitenga mafuko chero uchitenga bute chero uchitenga nhekwe chero uchifamba hwendo chero une raunoda kuvaitira zvakangofanana nemunhu anoti ndinoda kupa matendo mudzimu yangu mm. ivo vanotozviziva kuti vakakuzarurira asi unotogara pasi oti aiwa vakuru vangu ndati ndiye ndiise zvanza ramakabata ndakariona mm. asi handingatendi nemahwi ndichatenda nechikari chine hwahwa hwekuti munyausire pauro kuri kuti ramunotumira rinosvika ndiyo nzira inodiwa kuti tiite saizvozvo mm. naivo vazive kuti mwana wandakagara paari ane unhu anoziva kuti ndinani anoziva kuti chese chinoitika chiri kubva kupi saka ini ndiri kuti tisamhanya ngatizvipe nguva yekudzeya dare redu ngatizvipe nguva yekukumbirira nhau yawapiwa kana yawadzidziswa kana ukadzidziswa uchipota una sahwira ndapiwa seizvi nokuti hope hadzisi dzose dzinouya zviri straight dzimwe dzinouya semadimikira asi unobvunza nhai saura zvichidai zvinoreve ukaona asina kukupindura zvinokufadza havasi vose vanogona kupatsanura hope vamwe vanotorasika vamwe ugotosvora midzimu yako unobvunza vaviri vatatu vana wochiona kuti aiwa ndepi nhau hombe neniwo ndotodzoita kuti ndambobvunzawo kumadzisahwira vapindura seizvi Ndati ndiripire kwamuri kuti ndizvo here? Dzinodzoka zvekare vakutotsigirana nazvo kana kuti vakutodudzira varivo kuti zvakamirirei, zviri kurevei, zviri kufamba sei. Machira iwaya aya emhando nemhando dzatataura matiri kufamba panzizi, kumadhemu, panoerera mvura, pamabhiriji tiri kungoona akati katakata ndokuzorodzwa kwacho here unozenge wanzi chii anono chii zvine chii chino tapererwa ipapo pane matambudziko atiri kusangana nawo mm. sevasundaidzi vematare kana sevasundaidzihwi kana kuti sevaperekedzi mm. e, Machira haazorodzwi nemutovo iwoyo. Okay. Akatengeswa. Akatengesa neari kuita nevaperekedza mune mhosva. Okay. Pane mirango mizhinji iri kuitika muvanhu yokuti muri kupomera hama neshamwari dzenyu kuti varoyi kana ndakarombehwa. Imi murimi makazvipa Rupawo hwejambwa mega. Ndikaenda mudunhu revaera moyo, handisi mwana wevaera moyo. Ndikasvika ndikaita chakaipa, varidzi vedunhu chekutanga vanondiranga. Pane mhemherero yavatondipfekedza. Koita munyama zvekare unoitika kungopfuura kwangu ndichiti ndianiko benzi rakaitirwa izvi dai munhu akatambura nokuti ari kutikanganisira nzvimbo mm. Ndeimwe mhepo yawazvisimudzira iwe wakaitirwa neakazokuitisa neazokurasisa mese mune mhaka mm. Nokuti iwe wakatengesesa munhu ukasamurayira mazoredzerwa anoitwa nhau dzako dzawakatanga. Newe wazobatira nhau padenga ukati unokwanisa kuizorodza, une mhosva nokuti waiita nemamwe maitire anosemesa asingarumbidzwi. Chero benzi richipfuura, ndosaka muchiona rinonhonga madhende. Mukatarisa mapenzi mazhinji anenge ane madhende, havatodiwo tsvina. Saka ko iwewo munhu uri normal uri kusiya tsvina yacho unoti inozodii? Imhosva iyoyo usati wamboti uyu akarasa hameno zvake nemidzimu yake. Iyewe wakaenda uchiti kandai apa, wakanongedzera nzvimbo isiri yako, wakadii kuenda naye mudzinza mako, wakanoti kandai pakati pechivanze? Haudi nokuti unoziva kuti itsvina. Ko ava kudzinza kwawaenda kunzvimbo yausingatombozivi ndeyani, inopihwa sei, inoitwa sei? Kazhinji vanhu vari kuita nhau dzakafana idzi, nzvimbo yega yega ine varidzi. Tine madzimambo, tine madzishe, tine vanhu vakawanda vari kucherechedza nzvimbo. Hakuna nhau inoitwa usati waenda kuvaridzi venzvimbo vototi aiwa titambire kune vayera chakati vauya vane nhau dzakati, nokuti vanotokubvunza wauya kuno nokuda kwei, chaita kuti usvike pano chii? Aiwa tazvinzwa, kana mangouya kuzochemawo rakanaka, vokumbirira. Kana vachikumbirira pachikuva, kana vachikumbirira kuseri kwedhoo, wotoisa zvambwa, woisa mafembo ako, vototi aiwa muvatarire, vati vari kudzokera nhasi kana kuti vari kudzokera mangwana. Zvonzi asi sezvo tavatambira havana kuuya sembavha, tichavapa nhume yekuti vafambe nayo ichivaratidza nzvimbo, kunyange zvikanzi paipa anoziva kukumbirira. Asi nokuda kweshortcut yada kuitwa apa, havakwanisi kuenda zvekare kuvanhu ivavo vachitovaudza kuti tauyavo kuda kuzorasa machira. Vanhu vari kutoziva kuti vari kukanganisa enoti zvinhu zvavo vanoita zvekuhwanda. Saka iwe ari kuitirwa, tanga watoona kuti hapana chipenyu chatiri kuitiswa. Honzi ndine mombe dzakawanda zvonzi ndodzitinha pakati peusiku, iwe unongovhura mombe usaridza muridzo tichienda, unoti zvakajeka. Semunewe uri kunzi uri kutekaidzirwa matende kungonoraswa, hapana varidzi venzvimbo vaenda kunoziviswa kuti ndozviri kuitwa. Dare rako rakashohwa rakatukwa, harifi rakajeka. Iyo nhau yongoti machira ari pamhene iyoyo inokupa munyama. Kungofumuka kwezvimwe zvinhu zvinokupa jambwa. Kungosvohwa neanopfuura kuti makawana mapenzi akaita izvi, wakutofananidzwa nebenzi, zvinokupa munyama. Kana uri munhu akangwara wakaitiswa nhau yakafanira iyoyo, uchiziva pane machira ako, enda unotora wokumbira. Nhau idzi ndakadzitora ndisingazivi, ndaiti ndiri kugona, asi ndakazoona kuti hwendo hwangu hahuna kujeka, hapana chiri kunzwisisika, hapana chiri kufamba. Nhamo nematambudziko zvava pamusoro pangu, kuvengwa, kutukwa, kushohwa, kuti chese chandinobata chinowira pasi. Handichazivi kuti ndiyo nhau here kana kuti ndine mamwe mabatire andaifanirwa kuita, asi ndakumbira nzira yekuti ndizorodze nhau yakafanana. Unogona kusapindurwa musi wekutanga, asi nhau iyi inozouya unopindurwa sezvo uchitomborota machira aya. Kana wakangotumwa, enda kumunhu wawakati woti aiwa. Zviri nani kutomurevera nhema kuti uone kuti mweya wake unoona here. Ndakanzi ndiye ndimatore munomazorodza asiri mazorodzero aya. Handiti acharonda matsimba ake sematangira akamaita. Eh. Zviri nani ndokusiyirai imi. Wotogara pasi kumberi kwake kuti vakuru vangu akanditengesesa ndiyeyo. Asi ndati handingarasi nemutoo uyu wakafumuka kudai ndakumusiyira. Musazondipa mhaka zviri nani upe uyu mhaka wokumbirira wodzokera kwawabva. Uye unotovaudza kuti musazobvuma kunzi mundipandukire. Kana ari munhu anoziva ane mazorodzehwe aanoitwa. Koita vanozorodza mumadziva. Ndosaka muchiona kuti hama neshamwari dzapera. Kune vane shavi rekumadziva. Kune vanosutswa nemhepo dzeko. Kune vasingasutswi vanoziva chikaranga. Maitihwe acho nemazorodzehwe acho nemakumbirihwe azvinoitwa. E, tichitarisa kuti zvinonhuwira hazvidikanwi. Hazviiti kuti ndiende nezvinonhuwira munzvimbo dzakadaro dzinoyera. Uye tizive kuti hadzisi njuzu chete dziri mumadziva. Mune madzimambo, mune madzishe, mune mhondoro, mune madzitete, mune madzimbuya, mune madzisekuru. Kuvanhu vanoziva chinyakare kana vari kutevedza nhasi vanoziva kuti vanhu ivava variko vanokukumbirirai masvika mumadziva kuti mhwere yauya ndeyangu ndinoda kuti muichengete. Mumapako mukatarisa makazara mapfupa. Vakare madzimambo kana idzo mhondoro dzaitovigwavo mumapako imo zvaitonzi endai mubako rakati riri panzvimbo yakati votokumbirira potooma mvura votopinda votsveta munhu wavo mvura yobuda munhu iyeye akachengetedza nzvimbo iyoyo. Kune vanoziva chikaranga chenzvimbo iyoyo yawaenda iwewe kunoita dambe. Kune vakakumbirira vakagara pasango kwenguva kuti mvura ingonzi yapwa. Dzichiriko zvekare nzvimbo idzodzo dzokuti mvura inonzi yaputika igotoswera ichiyerera nzizi dzigozara kusina kunaya. Iwe wongoenda nekusaziva nokuti waona mvura iripo wongonokanda. Wazvipa ngozi mumusha mekwako. Wazvipa hondo yausingagoni kuhwa kana kudzimura. Saka cherechedzai chamuri kuita. Isiri nhau yepfuma yandachaja kuti ndinoda. Asi ndiri kutarisa mabasa angu kuti zvandiri kuita izvi ndikafa ndinozokwanisa here kudzoka pamwana ndichitambihwa. Zvandiri kuita izvi ndichawana here vachapupurirawo chakanaka. Imhosva dzakawanda dzokuti machira tiri kurasa mumadziva, vanhu tiri kunoparadzira mumadziva. Hongu zvaitwa munhu avigwa, muri kutiza tinokuzivai. Ingozi wakafanira munhu akauraya munhu. Ingozi inoda kunoripwa. Inoda mombe inotozoda futi kunochenurwa munzvimbo iyo ndiwe une basa rekubhadhara zvinoda kuripwa kuti nzvimbo ichenurwe. Wapara mhaka watiza. Chauri kutiza chiri kufambira mumhepo hapana chawatiza. Watiza vapenyu asi mhaka yako wakaibereka. Saka chicherechedzai zvamuri kuita kuti hazvikupinze here mumatambudziko. Hazviite here kuti utevehwe nedzimwe mhepo dzanga dzisinei newe? Pacho pawaida kunokumbirira, handisi kungokumbira ndichiti aiwa vana garadziva, ndinoziva munofamba mune gold, munofamba mune rakanaka bodo. Haisiriyo nhau mafambirwe ayo. Ndiri kupira kuvadzimu vevayera nzou. Ndauyawo nemhwere yenyu ndimuyera chakati. Asi tauya nedare pamwe nderekushambwa anosangana nematambudziko akafanana neichi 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 zvamunetsa asi tinoziva kuti mvura iyi haina n'anga inoshambidza wakanaka newakaipa painochenesa inosara netsvina asi ndimi munoziva kuti dzinonozorodzwa kupi asi taeni hatina kuuya kuzopokana nemi varidzi vematunhu tiri kukumbira kutambirwa tiri kukumbira kugashirwa Mukumbira musina waini. Handizivi hangu kuti vakare vaidzibikira pai waini. Inotapira. Zvinotapira zvaitongorambwa. Okay. E, zvairambwa. Ndisingazivi zvangu pakuzivawo kwangu kudiki kwandiinako pamwe zvaivako handizozivi. Asi waida kunokumbirira dare rako. Chinotanga midzimu. Kana vanasahwira vachizouya ngavauye zvavo. Asi chatakoshesa midzimu ka ndoyainda kumberi. Nokuti imi hamusati matokumbira midzimu yacho makutodira waini mabhodhoro anocheka. Munzizi muya munopindwa namo nevanhu. Iwakanda bhodhoro rako uchiti vachatambira vemadziva. Rinongosvika rogara pasi rosvika pakuputika rotocheka vanhu. Pamwe pacho munhu achekwa nebhodhoro apinda mumvura uchiti munyike. Njuzu padziri kuonawo ropa dzinokahadzika. Zvinogona futi kukonzeresa kuti pabaiwe munhu ipapo nokuti matotanga ma, ma kudeura ropa racho. Saka ngatitarisei nhau dzedu kuti machira aya ataenda nawo ndo madzidzisirwo atakaitwa here? Ane mazorodzerwo okuti harife rakaonekwa jira pamusoro pemvura. Kuita pambo kutoti mogona kutopira zvakuenderana nokuyera kwenyu. Munomaunganidza apa. Motobva chinhambwe. Munoridza ngoma dzenyu muri uko. Kana muchiridza ngoma, kana muchikumbirira, mutonokumbirira. Mogona kutongodzoka pasisina. Atohwa. Asi zvinoitika nekugonera. Hazvingoitiki kuti iwe uri kutoziva kuti hauna kuchena, rauri kutoita racho harina kuchena, unongonyadziswa. Ndidzo mviro mviro dzokuratidza kuti kubata kwako, tarisa mavambo awakatanga kuti ndizvokubata ruoko, ndakasumuka sei. Saka machira haasi nyore kungokanda. Machira haapiswi. Ane mazorodzehwo awo ane tsika nehunhu. Kana uriwo mudzimu wakambondiratidza kuti machira aya ndomada, hautadze kundiratidza kuti ndinomazorodza nzvimbo ipi uye ndomazorodza sei. Ini ngatoti zviri nani kana usina gwara. Tine maguru akawanda. Mwena iya kutonotsveta mumwena zviri nani zvimunyu nemujuru zvine hunhu zvekuti chero munhu akapfuura otora zidombo rako wotsveta hapana anombozviona zvine hunhu inoti hapana munhu anombopfuura achikunongedzera inhema zvine hunhu kwete zvatiri kuita izvi Zvinokupai kutambura. Mombocherechedza imi makangonokanda machira enyu mungava mapostori mungava vechivanhu. Cherechedzai nhau idzodzo. Ambuya Ramasango, kana uchirota hope uchinyatsoona kuti zvandiri kurota izvi chiitiko chiri kuitika asi paunomuka unobva wakanganwa zvekuti unogona kutomuka uchinetsa kuti ah, ndarota chiko inini ndarota chiko asi nekufamba kwemazuva masvondo mwedzi kana gore chairo chiitiko ichi chinogona kutozoitika toti aa ah, izvi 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 zvinobva zvadzoka kwauri kuti aa ah, izvi ndakazvirota izvi chii chinoita kuti munhu arotewo pachikangano Zviri pakawanda. Pamwe pacho mafambire ako. Okay. Eh, pamwe pacho toti scale yako kuti yakamira papi. Pamwe pacho nawo pane zviri kupingaidza. Okay. Zviri kudzivisa kuti pave nemwenje wakajeka pauri. Eh, munhu ukarota hope Ndisati ndamboudza mukoma Robert ndinofanirwa kutanga ndaudza vadzimu vangu. Kana ndikarota hope pandinopepuka toti pamwe pakati peusiku hope dziya ndichazivi ndikakumbirira dzinodzoka. Koita pamwe pokuti vari kuudza munhu iye ari kutofungawo zvake. Zvinokwanisa kuda kozoitawo kune mweya isingatodiwo kuti dzimwe nhau dzijeke. Eh, koita munhu wekuti anotongoti akaudzwa chinhu anochitora kuchiita chake ozvitutumadza. Kuti ini here handibviri, vanogona kukutorera nekuda kwokuti hauna hana. Hausati wasimba. Asi vanongokuratidza kuti zvandinotaura zvichaitika uchazvirangarira panguva yazvinoitika. Saka inhau yokuti unobata masaidhi ose. Iwe unotarisa kuti kuyera kwako kuri papi, kusumira kwako kuri papi, kuchenera kwako kuri papi, hondo dziri kukutevera dzakamira sei. Ukakwanisa kucherechedza zvinhu zvakafanana neizvozvo zvinotojeka. Koita nhau yokuti unotokumbira kuti chamandipa chisabvutwa, chamandipa muchichengetedze. Kune mhepo dzakawanda dzinorwisana nezvamunondiudza. Asi imi kana mauya muchida kutaura neni, ndinoda kuti muvanze nzira dzakaipa mujekese nzira dzezvakanaka. Ngazvishaiwe simba zviri kuita kuti ndinete. Nokuti pamwe pacho kuneta kunotokumbiriwa, kwete pamwe pacho haana. Unotokumbira, ndinokumbirawo kuva munhu akatsiga mumabasa nemudundundu mangu. Wazvikumbirira unotoona nhau dziya dzinotanga kudzoka zvakanaka. Kwete mumwe kuti ah anongondiudza ini handina kana basa nazvo. Asi kukuudza vanokuudza kuitira mangwana ugozoziva kuti aindiudza uyu aireva chokwadi. Vanoramba vachiuya nokuda kwenhau yokuti tine kutenda nokuvimba kushoma. Kune chirevo chinoti kuseri kweguva hakuna muteuro. Asi unonzwa vamwe vachiti kwandafamba ndiri kunzi enda unoona pakarara baba vako kana kuti pakarara amai vako. Amai. E, mumwe agoitawo shuviro yongoti shuviro yangu inini inoda kuti ndingoonawo pane guva revabereki vangu. Zvine chirevo chipi izvi zvekuti mwana asvike pane guva remubereki? Kusaenda kunoona guva remubereki iroro e, ngatiti nekuda kwezvikonzero zvakasiyana siyana, ngatiti unogona kunge waka amai nababa vakaroorana vorambana, mwana woenda naamai kana kuti mwana woenda nababa. Mumwe anogona kuzotsakatika nekufamba kwenguva. Kwawakakurira ikoko zvichida hauna kuzozviziva, wozonzwa paapaye amai vakafa, baba vakafa, asi uchingonzi enda unoona pakarara mubereki wako. Zvine chirevo chipi kusvika pane guva remubereki uye kusaenda zvinokutadzisa chii mukurarama mukati meupenyu hwako? Hanzi kuseri kweguva hakuna munamato. Eh, iyambiro nedzidziso muvapenyu yokuti wafa tinoti wanaka. Ndosaka muchiona panonzi panofiwa nemunhu, munhu wese anova chapupu chezvakanaka. Eh, minamato inorehwa ndeye ari kufamba. Kune mabasa anoti kana wafa anokumirira agokupupurira agokuvhurira nzira agoita kuti usatenderera. Kune umwe munhu wekuti akafa ambofa akanzi apfuka, haambofa akaonekwa sechipoko nokuda kwokuti akabata chakanaka ikava nzira yake yaakazvigadzirira kuvapenyu kana kuvafi. Handiti ka? Chinonzi kuberekwa pane nzira yakawanda yezvinoitika. Ndinoda kupa example yaamai. Amai vakabara mwana pane ropa rinobuda. Handiti ka? Rinoenda pasi. Kutozivisa vari pasi kuti kune chabatika. Uye chigova chezvakanaka. Zvadaro amai vanotora mwana vomuisa pahana vomuvhumbamira. Asati ambopfekedzwa aita sei? Pane munyengetero nokukumikidza kuvadzimu vekwavo kuti muvhumbamirevo chipo chandakabata. Koita kuti Amai moyo wavo mukatarisa vana amai vazhinji akanzi ava nemwana vanopa 50 percent kumwana rudo rwavo baba vanopa 50 percent kumwana zvoreva kuti mwana akura ane 100 percent dzakazara madire avari kukuita iwayo sezvamunongoita vanhu vanenge vachitambidzana mwana imbomunyararidzai chero asingachemi zvonzi imbondipai ndimuone chero asingatauri vanomutarisa ndizvo zvimwe chete nezvinoitwa nemunhu afa. Munhu anochengera mapfupa chaiwo kuti mapfupa angu asaenda pamhene. Vana vangu vasatambudzika. Minamato iriko kuvafi yamusingachanzwe imi vapenyu semasungihwe anoitwa hembe yemunhu afa paiswa ganhuro yeupenyu hwevapenyu vari kufamba neupenyu hwaakurarama achienda kumberi. Isu kuchivanhu tinotopira kuti mundisvitsiro misumo yangu kuna Mwari akasika denga nenyika, akakutenderai kuti murarame, ariye akakukokai nyika dzimu kwamuri. Vane minamato yavanoita uye utsi pachezvahwo hune chirevo. Kugara kwamunoita makakomba moto chirevo, makakomba dare. Chiruvi ndicho chega chamunotarisa kuti ipo panonyanya kubuda nechiutsi. Pane kubatanidzwa kwamaitwa imimi vekumusha kwaamai nemusha wedzinza rekwangu. Asi tabatanidza nematanda tikavesa moto. Mukatarisa panokombwa moto panotaurwa nhau dzakawanda, panotsiurwa, panorumbidzwa. Asi handisati ndambonzwa kuti chero makawanda mumba mavesa moto magadza poto yesadza mugoridya mukubva zvapaveswa moto makanyarara. Pane nhau, pane dare ramuri kutogara. Kazhinji zuva haridoki amai kana baba vasina kuti vanangu ndokushuvirai chakanaka. Pamunongogara makaunganwa kuti dai Mwari arangarira dzinza rangu. Iroro moto wakangofanana nezambara. Chibayiro chinotoitwa zuva nezuva. Iyoyo misumo nemahwi avaireva vanomacheuka vomatarisa. Vokwanisa kudzoka kuzokuti aiwaka mwana wangu undirangarire nokuti ndaikurangarira zuva nezuva. Uye ivhu iri ivhu ratinoona iri toti vanhu tiri zviumbwa. Kutoritsika nokuritsokodzera kwawaiita uri mumusha mekwenyu iroro inhau yakakwana yakazara yakadaro. Kuenda kungonotsika ivhu vazhinji vanoziva e, vamwe vanoti kana mwana akazvarwa vana ambuya kana vana tete kana vana sekuru musha vanoti ripe guvhu romwana rainocherehwa kuchikuva vototi aiwa muchengete mwana asazomhemhaira nemasango kana pane chanetsa ngaadzoke ataurire muno mumusha kungotsika kurangarira mapfupa yandiri kuti chero akafa anomachengera mapfupa ake chinoparara inyama iyi bhonzo hariparari Ndiyo yega inoora. Asi painoora pane mvura inobuda mumunhu. Iri kutotiwo pakaoma ngapanyorove. Zvindirerukirewo. Kana newe ziva kuti paunoenda mapfupa anofara. Vazhinji vanoenda kuti tazoenda pamba taona mhepo, pauya shato, hameno zvanga zvichingoitika. Pandadzokera upenyu hwangu hwamira zvakanaka. Vane kutarisa. Makangokamurwa pakutaura kwatiri kuita nhasi zvandiri kuita izvi. Asi pakuita muri pamwe. Ha, munhu anovhima akavhima akashaya anoti ah, midzimu yandirasa. Vazhinji munoidembera midzimu yenyu iyoyo. Koita nhau yokuti imimi tarisai kuti vanhu handizivi kuti takurasika papi. Vanhu vari kuenda kunana Egypt handiti ka? Mm. Vanhu vari kuenda kupi? Kunotarisa pakafamba naJesu kana pakafamba nana Abrahama pari kuita sei handiti? Nhasi uno mukatarisa kuti kune nhau yetsvimbo dzemusha yetsvimbo dzanani dzanani iri kutohwihwana. Musarerusa midzimu yemadzibaba enyu. Chekutanga ndisati ndada sekuru ndinofanirwa kutanga kuda mubereki wangu. Ndiye ane minyengetero yokuti pasi pezuva ndakasiya vana gumi. kuna Nometa nevamwe vake. Asi pavana gumi vandiinavo, ndinoda kuti murangarire mumwe kana vaviri vagozomira mumusha kuti usaparara. Iwewe ndiyo midzimu yauri kutuka kuti baba vangu raiva benzi rakafa riri rombe vangazogona sei kundivhurira. Kune minamato yavakaita, kune mamwe macheni avakakata. Ivo ndovaimira pakubloka kuti iwe ugozosangana nechakanaka. Saka ipapo pokutotanga ndamushora mubereki wacho handina chinoendeka. Upfumi unahwo asi hahuna chahunoumba. Mudzimai unaye asi muchagara riri bopoto une vamwe vashanu kunze uku. Nokuda kwokuti mukadzi uyo hauna kuenda naye mumusha kana kuti aiwa ndiyo haranga yandachiva kuti vagova ambuya vevazukuru mukati memusha uno. Zviri kuitirwa kuno zvichiperera kuno asi mumusha hazikanwi. Ndosachinzi ndangoenda kunomuratidza makuva. Apa ndopana baba vangu apa ndopana mai vangu. Munhu roorei andopfugama onhonga chidombo okanda atambiwa. Semunemi ndati hapana kuparadzana kwamakamboita semakombero amaiita moto iwaya. Sepoto imwe inobikwa kuti munhu wese agute. Mapakurirwo amakaitwa ndo mabatanidzirwo amuri kungoitwa zvekare. Saka musazofunga kuti zvasiya nokuti afa munhu haasi kuziva kuti kune vana vake. Nhau iyoyo yakakosha zvisingaiti. Gomborero guru rinobva mudzinza kana kuti mudzimu rekwako. Ndivo vega vane kodzero yokutendera magutwa kana nhamo mukati memusha wavo. Chero ukanamata zvinengei ziva kuti ngirozi chaedza mwenje unoonekwa neabata rakanaka. Handingadi chandisingazivi ndichiramba chandinoziva. Kutotanga nechandinoziva kuchida ndozotambira chandisingazivi. Saka tikanzwisisa kuti tisatorera dzimwe nhau padenga. Tisahakira nhau dzokupesana kwevabereki vedu kuti amai nababa vakanga vazopesana vakazongodzokerana havo nokuti inini ndakanga ndava nemari vakazofa asi baba vangu handivadi. Une matare auri kutora usingatombozivi kwaari kubva nekwaari kuenda. Pamwe pacho iwe ndiwe wakauya nekukonzeresa kuti vanhu vapesane kana kuti vawirirane. Saka iwe ingoti mubereki wangu ndinomuremekedza semadaidzire andaimuita, semaremekedzere andaimuita ndichimuona. Asi midzimu iriko, chivanhu chiriko. Chero ukanamata, namata utoenda asi nyange uchinamata ndinotarisa muvazhinji vatosvika pafamba zvonzi ah tauya zve mutitarise musangozotisiya tichifamba titega iwayo mashoko awataura munamato wakazara kudarika zvawazoita zvinotevera kungo ndauya kuzodongorera mwoyo wangu wangorwadza pane chiri kukusunda uye musha kuva dongo nemivo ndizvo matambudziko amunosangana nawo kunaka nokujeka kwomumba kana kwemusha nemivo kuvandudzwa nokujeka kweraramo yenyu Pane imwe nyaya iri kunetsa varoorwa mumisha. Ngatiti Robert naNometa vakaroorana. Robert ozoparara. Kumhuri nevana vasara naNometa panogona kusangana nematambudziko echivanhu anodudzira kuti pamwana wemushakabvu asara pari kubuda mhepo yatingati kana kuti mudzimu uri wedzinza uri kuda kugadziriswa. Muroora ochienda nenyaya kuvabereki vemurume kana kuti kuhama dzemurume vobva vati kwete isusu kwedu hakuna zvakadaro. Muroora uyu angabatsirike sei? Nhau iyi kazhinji mudzimu iri kunyanyo kuenda kunherera. Mm -hmm. E, secret yevanhu vakawanda. Kana mumba mekwabamukuru kana mekwabamunini muna baba naamai nokuda kwokuti havachisina rudo rwezvokwadi vanongotarisa vana vavo. Midzimu inozouya yoona kuti vana ava havachisina vanofukidzira, regai tiende tinovavandudza. Asi vakasara sevabereki vakakwanisa kuenzanisa vana vavo. Mudzimu iwoyo unokwanisa kutoenda kune vabereki. Iyi inhau yokuti vazhinji vanonetseka kuti sei isusu pamba pasina kana baba ndipo pauri kuuya mudzimu. Havasisipo mumvuri wataiti kana kwapisa tinonoenda tonohwanda. Uye vatiri kutarisa kuti havachatipawo bvute rezvakanaka vanongoti zvionerei nokuti baba venyu vakafa. Vari pasi vanenge vachiona voti aiwa chiregai tiende tinomira. Ini ndinoti nhau yakadaro usaramba midzimu yenyu nokuda kwokuti kune mupenyu aramba. Munoenda modzorera nhau kuvaridzi moti tinokumbira avo kuti mutipe zano. Pane zano rinoitika kana kukumbira zvekare kuti endai munovapfavisa vakwanise kutambira mawaya. Ndisati ndaenda ndinofanira kutombozvipa nguva yekukumbirira. Okay. Nokuti kana waindiramba ini haungazogoni kutambira mudzimu uri pandiri pachawedzera godo zvekare kuti zvazouya sei apa isu tiripo tisu tine upenyu hwakanaka ndingazoenda here kumba kwamainini kunongori nemakicheni ega maraundi ega ndonogaramo ndichiti ndiri kubvunzira nhau yemumusha medu inhau yokuti unotoitsanyira wotoikumbirira votokuudza zvokuita kuti vagokwanisa kukutambirai saka vazhinji vari kumhanya kune zvaunonzwisisa sevapenyu kutoziva kuti haa mukoma Robert havandifariri handiti ka ndiyo nhau yedu kunovadza kuti panyama tiri kutadza kunzwanana neava ndoita sei ndinzwanane navo ndiri kukumbira mutange mandipa zano ndisati ndayozotaura nhau iyi titange tanzwanana ndozouya ndopatsanura kana ndoparura dare rangu kuti rakamira sei vagorinzwa kana kuti endai munotaura navo kuhope vauye vasangana kana kuti ndiri kukumbira ndichingotsika muchivanze dzimurisutse. Kune vakawanda vanotongoti achisvika mumusha mudzimu wotobuda havatomborine nehomwe vanotozoinzwira tsitsi kuti haa tazvinzwa nhau dzemwana tichazadzikisa. Saka ndiwo mamwe maitirwe asi ndinoti midzimu musamuramba nekuda kwekuti baba varamba kana kuti tete varamba. Okay. Rambai muchivakumbirira kuti havazivi vapei chaedza. Handidi kuti muvarange zvokuti vafe vaparare. Imi ndimi munoziva madzoredzere kana marairire amaita vana venyu. Ndiri kukumbira kuti muvaratidze chakanaka kuti vagochitevera. Ndimi munoziva mune mazano hamugumirwi uye hamutongwi nevapenyu. Hakuna mubereki anotongwa nemwana waakabara. Inini ndiri mwana, ndiri muzukuru, ndashayiwa kuti ndodii. Pane zvakawanda zvinojeka zvinoitika ipapo. Zvikumbirire usingachemi, usinganyanyi kudzamirwa, uchingoziva nhau yangu ndeyei. Havanyarari. Mudzimu iwoyo e, sekutaura kwamaita kuti unosarudza kwakashoreka, unosarudza kunherera. Vekune dzimwe dzimba vanogona kuzinge vachifamba vachitoudzwa kunzi mumusha wenyu mune mudzimu uri kuimba kana kuti kwababa munini kana kuti kwababa mukuru eh, uda kusvika pamwana muri kudii kubatana kuti mugadzire uri kutoudzwa ende munhu awa mudare rawapinda ari kukuudza sezano nekujeka nekupiwa kwaanenge achiitwa nedare kuti chi ndo zvinofanirwa kuitwa inini Robert neuchenjeri zvinoita here kuti nditi a ah, mwana wanometa kubudirwa hazviite regai nditsvage dzimwe nzira dzingaite kuti nditore mudzimu uyu ubudire mumba mangu. Eh, mudzimu unomboziva here kuti nderimwe simba rakazvimiririra isimba guru rinenge riri pamunhu iye ari kugahwa nemudzimu uye simba guru riri pamudzimu wauya haisi nyore Kazhinji ungatozohwisa pamwe nekudeura ropa. Kana kuri kungotaura chete haa uri kupedza nguva. Eh, kutodeura deura ropa ikoko. Ikoko kudeura ropa haisi midzimu yese yakapata kana kuti yakapusa. Kune midzimu yakamuka inohwa inoratidzira. Inogona kuti utori munzira kuenda kunodeura ropa ugoita tsaona. Kana kusvika munhu wavinga mugokonana mugotadza kunzwanana zvigotoramba. Kune vanhu vakawanda mukoma Robert vakada kuromba vakasvikapo vakaona minana vakadzokera. Vamwe vavo vane midzimu yakapusa vakatoromba vakaenda. Ini kutokumbira kuti aiwazve makauya mega handina wandakakoka ini. Handina wandakabikira doro, handina wandinoziva, asi makauya mega. Ndimi munoziva chamakavinga. Chamakavinga ngachiratidzike, ngachionekwe. Nokuti midzimu inotoziva kuti pairi kuenda pane hondo, pane rima, pane shaisano, vanotouya vakakwana. Zvimwe tinongozovaudza kuzadzikisa, asi ivo hondo dzavo vanodziziva. Ndosaka muchitonzwa kuti kune madzviti vanototi chienda iwe unohwa, ngazvishaye simba, ndiratidze simba rangu mukati memusha wangu. Saka zvekuti havazoramba, vakawanda noti mudzimu ubve, unotonzwa iwe wakutaura ndiende kupi, pandakauya ndakanga ndisingakuoni here? Saka zvisi zvokuti ungandichakungokumbira kuti muzviratidze, musazobvuma kunzwa munhu achideketa achitaura zvisizvo. Zvangodaro zvinhu zvinotomira zvakanaka, chero vakaedza kudii kana kudii vanotongozoona kuti zviri kuramba. Saka mudzimu uri apa ndewechokwadi. Kazhinji vazhinji vari kuvimba kuti mudzimu ndewechokwadi kuburikidza nezvavanenge vaona, ndipo pavakuvimba nekutendeseka. Ha, chiri musakasaka chinozvinzwira. Ndizvozvo chaizvo. Tichivhara chirongwa chezuva ranhasi, muzotivharira nekambo. Ndeapi mamwe mabasa, besides dzidziso yamunopa vazukuru nguva nenguva, anoitwa naMbuya Zaruramasango mumatare mukubatsira vazukuru? Mbuya Zaruramasango vanobatsira, hungava hurapi, kungava kusuduruswa majambwa kana dzimwe mhepo dzinenge dzakaturikwa. Kune vanhu vari kurarama vane bvuri remufi, mumwe waunenge usina kutombouraya, vanoteverwa nenhau dzakafanana neidzodzo. Inhau dzinobatsirika dzichiteyeka, dzichizorora. Koita zvekare vane nhau yokuti kune misha yakawanda yokuti munhu anotonzi bvuri rangana tiri kuriona, kana kuti munhu akafa asi ari kuonekwa achifamba. Inhau dzinosundaidzika zvekare dzichimira zvakanaka, nemamwewo matambudziko akafanana neekuti mudzimu unenge uchida kuti mudzimu ukwanise kusvika uchipanda matare. Koitavo vanoda kuumbidzirwa misha yavo kana kuti dzimba. Zvimwe zvachonawo zvakawanda ndingatadza hangu kuzvireva pano ndakagara, asi ndangotaurawo nokupfupikisa padiki saizvozvo. Tinotenda. Unouya wega mudzimu wababa, unouya wega hautengwi. Unouya wega mudzimu wababa, unouya wega hautengwi nemari. Mudzimu unouya wega hautengwi. Ndinotenda mhuri yeZimbabwe. Tinobatana pahwendo hunotevera. Mazvita. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.